God bless our food we eat. Amen. Ndiani? Ndisamanyanga. Pinda. Gurundoro. Nekuri kunayo kudai hauzorori. Anatoti mpure nchitokuona izvangwa. Zandigara. Mr. Action, action. Panopista. Asi mvura yakanaya nezuro. Kanaya zvokuti. Asi mvura yakanaya nezuro. Gurundoro. Samanyanga. Saka chikafu chinotodzika makatariswa nemumwe munhu kudai. Wadi kutarisa kusaidi. It is very shameful for you to accept that. Hadza ndiende ndikatobatwa nemvura ndarango ndingopinda chikuona izvangwa. Usiya ndivharira dhoyi. Munhu andatanga acharohwa nemheni. Nyaya dzongofamba mvura ichinaya.